Mambo ndadzoka nemunhu wangu uya ndakambouya mukandiitira mukati uchazodzoka saka ndadzoka nemunhu wangu ndiyeyu munhu wangu wandadzoka naye. Ndiwe wakataura kuti wabirwa mari? Ndini mambo. Wakafona ukati mambo hazvisati zvaita? Eh ndini. Ndakati zvichaita. Ichokwadi. Oho. Nhaiwe. Wakaita sei? Ndakatora mari. Wakatora mari, wakatora mari pai? Mumba. Hakusi kutora. Kana wakatora mari imboenda imboenda yakona kana akatora mari. Wotodzoka kana akutaura chokwadi. Iwe kana wati wakatora hauna kutora ita wakaba. Ndokumbira kubatsirwa ndava nguva yakaoma. Aya. Andikubatsira ka usingatauri nyaya yako zvakanaka. Na ndokubatsira sei? Mukadzi wako? Ndiani wako? Iye hanzvadzi. Ngaataure nyaya yake zvakanaka. Mambo wangu Ndomubatsira sei? ndakaba mari. Na imboenda nemunhu wako aunotaura zvakanaka. Taura chokwadi kuti wakaba kuti wakaba itawo kuti wakaba. Inga wandidaidza wani wani ndifonera ndauya pano. Mambo wangu ndakaba mari. Eh ndizvo zvinotaurwa ka izvo. Wakaba mari. Hongu. Oh, vakubvunza. Hongu. Wakati chii? Ndakaramba. Wakaramba. Oh, saka pa apa auya nhasi. Eh, akauya nezuro. Eh. Baba wangu wasipo nguva yese patakava pandakambouya pekutanga baba wanga wasipo saka nhasi ndauya nawo ndauyawo nababa ndinawo. Uyu chinonetsa dambudziko ndere uyu mudzimai wangu ndanga ndakamugara ndamuudza ndikati shamwari yako imbavha iyi zuva nezuva chipota kuti aiwa iyi shamwari kwayo ndikati aiwa ndinoona nemubedroom nemubedroom pinda pinda yezvo Yo uyu ndiani wako? Murume wangu. Oho. Ndiye waita baba nga ku DRC. Eh, wanga ari ku DRC. Oho. Ndodzoka ndaku izvozvi ndiri pandai ndakazorora mambo ndakunzwa kuti mari iya hapasisina ina iyeye mudzimai wangu uyu akauya pano akataura akati mambo ndabira mari haana kubva asi murume wangu anditaurira handisati kwandiri. azvizive ndichaita kuti asazvizive nokurumbidza Ichokwadi mambo. Ndanga ndaiti vasazvizive nenhau yekuti haa pakaipa mari yacho yakabiwa yakawandisa. Wakaba mari iwe. 3.8. Eh, yese iyi. Nhai hanzvadzi. Horait ini ngakupe mari yako ndimusunungure. Eya ini ndongoda mari yangu momusunungura zvenyu ngaadzorere mari yangu. Chii chikuitika paari? Iye ari kuti akangouya nozuro achiti kwai honai zvandakuita ndokumbirawo mundisunungure atanga kuzvimba dumbu. Handisarira dumbu iri. Sauro ubvunde. Ndikuzarirwa. Eh, unotofa. Fonera hama dzako hanzvadzi yako yarira veve. Ah, kana ini ndatoshamisika. Achandipa yangu mari inini yekugadzirira kwandakaita apa. Uzondotaura. Chokwadi. Iwewe hauna hauna mari hauna mari yaunondipa. Ichokwadi mambo yandakatobvisa. Iwewe uyu achakupa mari yako. Ichokwadi. Ungaza wangu. Ichokwadi mambo. Ndoti ndimusunungure. Chokwadi ah, tinotenda mambo. Mukamusunungurawo ndino ah. Ngaise mari apa. Zvino ndakatoishandisa. Saka unosunungurwa sei kana wakaishandisa? Ah, Wakaita sei? Ndakaishandisa. Wakadya? Ndakatenga stand. Nemari yekuba? Ndanga ndizobatwa. Wototenga stand nemari yangu manje. Ini Kwete ndichisafa kuti wototenga yako nestand. mari yangu. Baba, ukuti kudii nenyaya yekutaura iyi? Aiwa handisi kufanira kutoti mari yangu nekuti ndaizvirambidza ini. Kubva kuti ndichizvirambidza achiuya uyu wachiti nyenengene wachienda wachibuda yenengene nguva nenguva ndichizvirambidza ndikati munhu wauri kutamba nayo achakuchemedza uyu. Ini ndaifunga kuti iyo ishamwari yangu Aiwa, handina aiita kunge munhu anonzwisisa Ukandi pakuwirirana. unoziva here kuti akasvika ukandiudza kuti kurambidza shamwari yangu kuuya pano nedzako ndakudzirambidzawo. Ichokwadi. Handina kuzvitaura ini. Ichokwadi. Ndikanyarara muromo wangu ndikavhara ndikati handichatauri futi. Asi pandakadzoka apa ndichida ko iye kamari kaye kari kupi? Wakutanga kuti eh, ndiri kuuya ndiri kuuya zvino handii ndizvo izvi. Wakunditsvitsa pano ndange. Ah, pana havasi pakunetsana pana. Ah. Kunetsana munetsa mamba kwenyu. Hakusi kunetsana asi tiri kutaura chokwadi kuti Tati kutokumbirawo hedu kuti mumuregererewo uyu. Tinounganidza hedu mari yacho Mari iyoyo. yangu ndiyo yandiri kuda ini. Tinounganidza hedu haa tombopona hako kudari. Zvarini. Aya, inini kana ah, iwe usati ndati uye nemurume wako iwe usati wati ndimusunungura ndimusunungura. Eh, ichokwadi. Ina ndabasa Shuwa mbavha. ndikumbiro hangu musununguro zveshuwa. Ematoti wese wari wairi. Wazvimbe Noti wese. Aiwa ini Manje ndozvozvimba pase iye akatondibirawo. Ini Ah, handisiri ah. ndakaba Manje mari iwe yangu. murume akazotozvimba futi dumbu. Aiwa bambo ndotokumbirawo kuti wangonzwisise uyu ndiye akaba mari ari kuoneka ega. Aiwa tikumbirwa hedu Asi zvinogwa kana musununguro. muchiona tichitaura ka zvimwe zvinhu teererai. Musati tizvoni izvoni tinodini tinopenga tinenge tichiona zviono zvemberi. Zvino kana isu tiri kutaura kuti chakatisiyana nacho motoona kunge tisu taakupenga. Yezvo wakunditsvitsa nekuno kwandanga ndisingada kusvika kuno. Iwe ukaruoko roko ukasiye. Tasaone zvidumbu zvaraita izvi. Usiye karuoko kako. Ndokumbira vandisunungurawo. Zvino unayo mari yacho? Hauna. Izvo takutokumbirawo iwawo kuti watiregererewo. Aiwa ini handitombomuregerere kumba kwangu hakusi kutogarikawo nenhau yemari iyo. Ndinonotengesa hangu stand yacho ndidzosere mari yacho. Eh, munotengesa makadaro mai mwana. Haa ndichatopota nembavha futi. Zvino akafa manje. Iwe Saka unoimbirira dumbu munhu rezvinoita. ukabva munhu masikireti ako panogama dzako. Ndaiti ishamwari yangu taiwirirana zvisingaiti ndasingaziva kuti ndiye akatondibira. Iye aitoti handisi kuziva pese pandaimubvunza airamba. Nai wairamba. Ndakangobata nekuchivawo. Zvino tasaone zvaita. Aiwa haina ribatsire mbavha. Dzese mbavha dzinouya pano ndichiroyonora. Ndinotoroyonora mbavha mushure mekunge yadzosera zvinhu zvayakaba. Ayi chokwadi. Ndikungoda mari yangu kuti andidzorere. Tokumbira hedu amai mumu hai shuwa tinotsvaga hedu mari yacho Sai iyoyo. zviri kuita baba baba wari kuwawa kumba kwacho hakutogariki. Totsvaga hedu mari yacho shuwa shuwa tikumbirawo hedu ruregero tikumbirawo. Shuwa shuwa amai. Uona serious ari wamurume wako. Uri Haa kumba kwacho hakusi kutogarika. Ndati uri kuona here serious akarwa nemurume wako. Ichokwadi. Muri kuona zvawakaita. Tombotsanzira tsanzira tombotsanzira tsanzirawo hedu kuti Baba. tombowa totengese. Newe taurai navo kana mairana navo mu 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 mu. Taurai navo kana mapedzera. Baba ndikumbirawo. Ndichandikuda mari. Mari. Zvino akashandisa zvemunhu Kana akashandisa. pasina mari iwe unorongedza tunhu twako enda kumba kwenyu kana pasina mari yangu. Pakaoma. Tasaone zvawakutiparira. Wakutiparira. Eh? Wakutiparira izvozvi so. Tinoiona kupi mari yacho? Ndinonotengesa stand. Ndivadzosere mari yavo. Vandisunungure mama. Aiwa. Dai matombotsvaga kuhama dzenyu dzambokubatsirai matidzorera mari yangu. Kwete zvenyu zvamuri kutaura izvi. Ah, Wachadzorera uri kumba kwenyu. Muri kuzvinzwa? Kana wanzi mari yacho yauya uri kumba kwenyu ndo paunonditumira kuti yazouya wodzoka. Kudzoka kwako kudzoka kwemari. Ah, tikumbirawo Unoti hedu baba. nyore kuenda Tikumbirawo kuDRC. hedu. Tikumbirawo ruregero baba. Tikumbirawo. Tikumbirawo. Musunungure mwana uyu. Gadheni chairo kutadza kurima pamba Ine muri kunzwa zviri kutaura. Ah, tikumbirawo hedu. Inda ndisimbonina kana kuti hanzi ndauya nemari kana ndaita sei sei. Iye ango Ndisinungure munhu. angondifonera kuti Mbavha remuroyi nandira tsitsi. Kana wandandiziva ndozati mambo mutiza vana mbavha netsitsi. Havana tsitsi nembavha nevaroyi. Handina. Ai ndakatonzwawo kuti mambo mutiza wana tsitsi nembavha. Ndosaka ndakauyawo kuno. Saka imba musiya akadaro. Hai Vanhu chokwadi. vakawanda vari kubirwa. Saka handigoni Hai kumusunungura. chokwadi. Ndakamusunungura asina kupa mari ndikakazokunyudzai futi. Eh, Hai chokwadi ichocho. Ndakatanga kupa mari. Chokwadi. Handisanga ndikubva ndikumuitira. Baba tiri kumbira hedu kuna. Ndiregerero. Handi. Aiwa tombodzokera. Wakumbirawo karuregerero naiya. Ndiregerero kana ndinokutsvagira. Apa wakumira regero kuna. Ina handina kukamaneka. Handina kukamana nenti yakauya pano Ichokwadi. nemurume wako. Kumbira Saka iwewe ruregerero. kana uchinge vati ndimusunungure. Aiwa musamusunungure. Asi handozonga uchidzoka futi kuti anozondipa. Aiwa musamusunungure. Ngaaende zvake akadaro. Saka basi Ndibatsirewo. kumbira ruregerero. Aiwa ndinosunungura. Baba mhanya mhanya munhu akubvunda anofa. Ah, Akanonoka tsvagai kukuudza mari kuti murakira zvinhu. muuye mungondipe mari yangu. Mukuona kumba kwacho hakusi kutogarika. Hai zvakaoma zvinotitirawo wanawo. Ah zvakaoma. Ndatoshamisika ini.